vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions, tichingoti maswera sei vedare kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makati zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndauyawo pano ndichitsvakawo rubatsiro. Ndiri murume uyo ane makore 59 years ekuberekwa. Ndaneta uye mufunge zvenyu muri yeZimbabwe. Ini hangu ndaneta neupenyu uhwu. Ndakatombozama kuti ndinge ndichizviuraya, but kana Satani asingade kuti unge uchifa haungambofi mukoma. Ndakatombozvisungirira, but after about 4 hours ndakatongoona kutoti ndainge ndichiri mupenyu. Then tambo iya yandainge ndashandisa rope iya yakabva yangodambuka yoga mukoma. I don't even know kuti chii chakaitika ipapo. I so wish kuti dai zvainge zvichinzi there was a powerful pastor uyo anokwanisa kundibatsira. Aripo here anokwanisa kundibatsira zvimwe kuda my life can be okay again. Maybe I can start to live life again. Mukoma, right now when I look at my life ndinozvibvunza kuti saka chandichiri kuraramira chacho chimbori chii. And I keep on telling myself kuti zviri nani dai kuri kunzi ndikakwanisawo kuwana kuchechi kwandinokwanisa kuenda kwekuti pastor veko vanenge vaine simba, because ndinotya kuti kana ndikangoenda kune any other church dziya dzekuti idzo dzinenge dzingoripo mapastors acho vachingodawo mari, ndinobva ndazozvikuwadzisa, because zvinhu zvangu izvi zvandakapiwa mushure mekunge ndaenda kunoromba, zvinhu zvacho izvo zvine ukasha, saka zvinokwanisa kubva tondikanganisira upenyu. Chandinotya mukoma, handityi kufa, asi ndinotya kuti ndinokwanisa kuzongokaruka ndava kutanga kupenga. Dai kwanga kuri kunzi ndinokwanisa kuwanawo chechi yechokwadi, ndokwandayizoenda ikoko, kuitirawo kuti kana kuri kunzi ndikafa then vanobva vangotiwo uyu munhu uyu tainge tava kunamata naye, saka tinofanira kuti tinge tichizovapawo apo paanenge ava kunovikwa, because zvaizvezvi ndinozvibvunza kuti saka kana ndikanzi ndafa ndichavikwa nani? That is like a painful question that when you ask yourself, yekuti kana ukashaya mhinduro inorwadza iyoyo. Mubvunzo wekuti unorwadza kana ukazvibvunza mubvunzo iwoyo, because as for now kana ndakatarisa upenyu hwangu handitombozivi kuti chii chichaitika when the day that I am going to die. Zvimwe kuda hurumende ndo ichaziva zvekuita nemutumbi wangu, zvimwe kuda ndichapiswa, because handisisina hama kaini, handisisina kana hama. If it happens that I die before I repent, then it means kuti pfuma yose iyo mukoma, pfuma yose iyo yandiinayo that I have accumulated all of my life nekuda kwezvinhu izvi zvandinoshandisa pakugadzirisa mari, zvinoreva izvo kuti pfuma yacho yose mukoma ichangotsakatika, because ndakatoudzwa nen'anga yacho, because ndakatoudzwa neimwe n'anga kuti matrack ose awo andiinawo achapera ose kutsva. Mabhazi ndine mabhazi angu iwo anokwana kuita 3 achatsva, zvekare nemashops angu awo andiinawo hanzi achangotanga kungonganduma moto obva atotanga kutobvira, and there will be fire that will be coming out. No one will even understand kuti moto iwoyo unenge uchibva kupi. Izvi ndakazviudzwa neimwe n'anga mushure mekunge ndambozama kuti ndinge ndichienda kunorasa zvinhu izvi zvandiinazvo, zvikabva zvanzi zvinotinetsei zvinhu izvi kuti zvinge zvichingotandirwa kure newe, because zvinhu zvako izvi pawakazvipiwa zvinorakidza izvo kuti zvitori muropa. Saka ndakabva ndatoudzwa kuti iwewe when you die, zvose pfuma yako yose, even pfuma yako, that is the day that everything is going to die. Saka hanzi there will be nothing that will be left in my name the day that I will die. So mukoma Nashi, inini kuti ndinge ndichizova munhu akaromba zvakaitikawo kwandiri ndezvekudai so. Ndainge ndichishanda pane rimwe prazi mushure mekunge ndabva kumusha, ndakatoitawo zvekutodanwa nasekuru vangu, saka sekuru vangu ava ndo vakanditsvakirawo basa paprazi ipapo, ndokubva ndatanga kushanda paprazi paya. Sekuru vangu vakabva vazorwara ndokubva vazoshayika, ndikabva ndazotanga manje kuwirirana neumwe mudhara, but ndaiwiriranawo nevanhu vakati wandei. Ndaiwanzokuwirirana nevanhu vainge vachibva kuMozambique nevekuMalawi, kuburikidza ndaona kuti mafiro acho ainge akaita
sekuru vangu ainge akandirwadza uye ainge akandipisa tsitsi, because sekuru vangu ivo vakatoita zvekutoisirwa shefu mudoro ndokubva vafa. Saka ndakabva ndaona kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichiwiriranawo neumwe mudhara wekuMalawi uyo ainge akandiudza kuti sekuru vangu ainge akavaudza kuti ainge achida kuvapa mushonga wekuti kana vakazourawa vange vachipfuka. So this old man manje he then introduced me to betting. Back in those days kwainge kusina izvi zvavako mazuva ano izvi zvesoccer betting. Taiwanzokuenda kuma-racing course ndokwataienda tobva tanoita horse betting yedu ikoko. Saka taiwanzokuti after a month paya patinenge tawana mari yedu, saka murungu wedu aiwanzokutipa chimwe chitrake chake, then vose avo vainge vachida kuenda kunobheja taibva tazopinda mutrake muyamya, then tobva tazosiyiwa mutown tobva tazoenda ku-racing course tobva tazonobheja kuya hoping kuti we were going to make a fortune and to make it out of the farm. But mukomana taiti kana tiri kuya tichibheja taingoona kuti mudhara uyu wekuMalawi iye ndiye ainge achingohwina, ende aiti kana ahwina mari dzake dzose dzainge dzichingoperera muvanhukadzi because aitobata mari yainge yakawanda. As for me and some of my friends, taitongoona kutoti apa yainge ingori nyaya yekungoti tainge tichitongofambawo tichitongodonetera vanhu ava vainge vaine zvima-betting houses zvavo. Ndopandakabva ndazodecida kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichitaura naye mudhara uyu wekuMalawi. So ndakati ndataura naye mudhara uyu wekuMalawi, this was after paprazi tava kutanga kuita zvekare zvekutamba makasa. Saka ndakabva ndati ndainge ndichidawo kuti iye ange achindibatsira because mudhara uyu ndiye aigara achingohwina. Saka tainge tava kuti kana tikambotamba makasa pakomboni patainge tichigara tobva taenda zvekare pane imwe komboni tobva taenda paya tobva tatanga kutamba makasa tiripo. But mudhara uyu aizoti kana ahwina mari yake ndakabva ndaona kuti aizotorerwa mari. Ndopandakabva ndazotaura naye mudhara uyu ndikabva ndati inini sezvo ndiri munhu wekuti ndinongogara ndichingodyiwa pose patinoenda kunotamba makasa, apa iwe mudhara iwe unenge uchingohwina chete, ko hazviite here kuti tinge tichingoshandidzana so that iwewe manje unenge uchingotamba uchihwina, then inini sezvo unondiziva kuti panyaya idzi dzedhambros, panyaya dzekurwa, aiwa unondiziva kuti inini ndinotorova munhu noti zviya zvekutamba. So iye aiti kana ahwina paya aibva azondipa mari, ende kwainge kusitomborina kana munhu uyo ainge achizoya pandiri because vanhu vose kumapurazi ikoko vainge vachinditya because ndaitozivikanwa kutoti ndainge ndichigwa chaiko and I was always winning. Saka ndainge ndatova sort of like a personal bodyguard wake. So ndo the way iyo yaakazondi-introducer mune izvozvizvo zvemishonga, chindipa mimwe mishonga iyo yaainge achiti ainge akabva nayo kuMalawi. Saka iye akabva ati sezvo iwewe usina chipo ichi sechandiinacho chekuti kana ukatamba makasa unobva wahwina, zvandava kuda kuita ndezvekuti ndava kuda kuti ndinge ndichikubatsira ndobva ndakuendesa kune umwe munhu uyo anokwanisa kukupa masimba ekuti paunenge uchirwa aya avanoti mangoromera. So mukoma akabva ati ndainge ndichazopiwa masimba seainge aina Samson, masimba ekuti kana ndikatanga kurwa ndinokwanisa kurwa nevanhu vanenge vachitosvika kana kuma-10 or more than 10 at the same time inini ndiri 1. Aiwa ndakabva ndafara paya because nguva yacho iyoyo ndainge ndiine shungu dzekuti ndainge ndichidawo kuzova a boxing champion. Saka ndakabva ndatoona kutoti kana ndikanotemererwa mangoromera angu paya pandinenge ndava kuzotambawo sport yandainge ndichida iyi yeboxing ndaibva ndazohwina. So iye akabva azonditora tikabva tazoenda kune rimwe prazi takafamba mukoma, I think takafamba about 2 days. Saka zvataita ndezvekuti taiti kana zuva ravira taibva tazokomberawo tobva tatsvakawo pekuvata, then mangwana acho makuseni tobva tazosimudzira. Takazoti tasvika papurazi paya ndokubva tazoona umwe mudhara uyu ndokubva azotitora akabva azoenda nesu uko kwainge kuchigara mukadzi wake, ndokubva tanogara kuya. Zvino takati tava kuya, I then waited for my turn nekutoti pamba pacho painge patori nevanhu vainge vakawanda. So ndakabva ndazopinzwawo mumba macho mainge muchiitirwa matare. Mudhara uya akabva ati zveshuwa iye ainge achida kundipa masimba semasimba awo ainge achishandiswa naSamson. So ndakabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti
ndinge ndichienda kunorara pamusoro peguva. Zvimwe zvacho mukoma hazvitauriki, like mazuva acho iwayo like zvainge zviri normal kuti munhu unokwanisa kutorara nemusikana anenge ari under age, but iko zvinozvi vanoti iyo imhosva. Saka zvizhinji zvacho handichakwanisi kuti ndinge ndichinyanyisa kurondedzera, otherwise I will get myself in trouble, so you have to forgive me. Mukomana ashi ndakabva ndazoenda kuguva kwekwe ndiine musikana wangu. Saka musikana uyu ainge achiri mhandara, ndobva ndazoenda ndikabva ndazonorara naye pamusoro peguva paya. Ndakati ndarara naye pamusoro peguva, that was the first night. Izvi ndakazviita kwemazuva 3 ndikabva ndazomushandisa pamhiko dzangu, then ropa rake zvekare ndo ratakashandisa. Then as for the other 2 nights ndainge ndava kuenda ndiri ndoga ndichinorara kumakuva usiku hwose mukoma. Mind you, ipapo pandainge ndichienda kunorara kumakuva, I was not given any charm to protect me from the spirit of those ones avo vainge vakavigwako kumakuva kwacho ikoko uko kwandainge ndichirara. Saka vanhu ava vaitoya kwandiri, vanhu ava vaiti kana vauya kwandiri vaitotanga kutondirova vachindishungurudza. Dzimwe nguva mukoma zvimwe zvipoko zvaitouya zvobva zvatonditora, zvobva zvatoenda neni kana kuri kunzi panenge paine guva iro rinenge racherwa kana masikati, zvaibva zvazondizvuzvurudza, zvobva zvaenda zvobva zvazonondikanda muguva muyeme, zvobva zvatanga kuseka zvichindifushira ndiri mupenyu mukoma. Zvaiti kana zvandifushira kudaro ndaitonzwa kutoti mweya wangu wava kutoenda, zvobva zvandifukunura zvekare, zvobva zvatangidza usiku hwose zvichingondishungurudza. So mukoma iye akabva azoti the reason as to why ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichishungurudzwa nazvo zvipoko izvi yainge iri nyaya yekuti ndaifanira kuti ndinge ndichiva nezvivindi. Mweya uya wekutya wainge uchifanira kuti unge uchibuda mandiri, ende mazuva acho iwawo handi zvainge zvichinzi munhu pakunovigwa aingovigwa akadaro. Mazuva ano ndakanzwa zvichinzi munhu paanovigwa hameno anzi vanobvisa pfungwa, ndokusaka tava kusanyanyisa kuona zvipoko. But panguva yacho iyoyo pandakaromba zvipoko zvaitoonekwa, waingoti kana ukangoenda kumakuva zvipoko wainge uchizviona chete. Saka inini I was being tormented nezvipoko zvose izvi, hanzi so as to make the spirit of fear to leave my body, because iyo sekuru vaya ivo vakati hanzi kutori nemweya uyo iwo unoita kuti iwewe semunhu unge uchizonzwa kutya. Hanzi isusu sevanhu apo patinenge tichinzwa kutya hameno hanzi pane imwe energy that comes out of our body that human beings produce. Saka tinoti kana tichinzwa kutya kudaro mweya uya ndo unenge uchiita feed off from that energy. Saka sekuru vaya vainge vachida kuti ndinge ndichizosvika paposition yekuti I will be so scared until my body will give up, then kana ndafa ndobva ndachizomuka manje as a new man. And right now I am a new man, I am more than a human, because kunyangwe ndikaona munhu anenge achivhiyiwa apa achitotorwa mabody parts ake, handina kana chekuti ndikambovhunduka kuti ko vanhu ava I do not even get scared or anything. So mukomanashi mweya uya wakabva wazouya manje, mweya wemufi ndo wakabva wazouya ukabva wazondigara, ndikabva ndazopiwa mhiko dzangu dzandakapiwa. Saka mweya uyu ndiwo waizoti paya kana ndichirwa kungava kuri kubhawa nevanhu vandinenge ndichirwa navo, mweya iwoyo ndo waizondibatsira kuti ndinge ndichirovana nevanhu avo vandinenge ndichirovana navo, doesn't matter kuti vanenge vakawanda sei. Ipapo ndainge ndava kutozivikanwa, ndainge ndava nembiri kumapurazi ikoko kwandainge ndichishanda, ende vanhu vazhinji vainge vachinditya, but ndainge ndakapiwa mhiko dzacho dzainge dziri dzekuti handaifanira kuti ndinge ndichizorara nemukadzi uyo wandinenge ndisina kubvisira pfuma, uye zvekare handaifanira kuti ndinge ndichizodya chikafu chinenge chakatonhora kana kudya hove kana kudya chikafu chinenge chakabikwa parufu. Ndakabva ndazorora mukadzi wangu mukoma. Zvino ndakati ndaroora mukadzi wangu, this was like many years later, tainge tatokwanisawo kutotenga imba yedu mumabvuku. Then iye mudhara uya akabva azoshayika zvake. Mudhara uyu akati ashayika, like I had already forgotten kuti ndainge ndakatombotemererwa nyora dzemangoromera. So mukoma pose apa hapana kana chandainge ndichimbosangana nacho as in kuona zvipoko anymore kana kuti zvikwambo. Ndaitoti life yainge yatova normal. As a matter of fact, inini nemukadzi wangu tainge tava kutoenda kuchechi. So painge paine rimwe zuva iro raakabuda achiti ari kuenda kuchina. So akati abuda achienda kuchina paya pakuzonodzoka, iye anoti imwe friend yake yakabva yazoti yainge ichida kuti iye ange
iperekedza. So vakabva vazoenda kwekwe ndokubva vazodarika nepamwe pamba apo painge paine rufu. Saka vachisvika paya then vanhu vainge vachitopiwa zvokudya, saka ivowo vakabva vazongopiwawo zvokudya. Saka iye mukadzi wangu being here ende akabva azoti zviri nani kutoti ndinge ndichitotorawo chikafu ichi ndinge ndichizonopawo murume wangu nevana kumba uko. So paakazodzoka inini ndainge ndisipo, then ndakazoti ndadzoka mukoma handina kakuziva kuti munhu uyu chikafu icho chaainge andipakurira chainge chiri chikafu icho chaainge akatora kurufu. Then ndakangoti ndichingonodya mukoma ndakabva ndazoona mheni iyi yakarova mudining imomo takagara, but vana vangu nemukadzi havana kana chavakamboona. Mheni iyi yakangopenya kahwani. Ndikabva ndatoona kamwe kamudhara kainge kaine mazindebvu apa kari kapfupi kamudhara aka kakangoapiya kakabva katodhisapiya. Ndikabva ndatoziva kuti chikafu chandainge ndadya ichi chainge chiri chikafu chainge chakabikwa parufu. Mukoma, I knew kuti everything had been messed up. Ndakabva ndazoenda hangu kunorara, but ndainge ndatova nemashort temper. I was already blaming my wife. Mukoma nashi. Then ndakazoti ndarara paya, then kadhara kaya kemazindebvu kakabva kazouya. Kakati kauya kamudhara kaya kakabva kati iwe muka tinge tichitaura. Ndopandakabva ndamuka paya ndikabva ndati naiweko iwe umbori aniko. Then kadhara kaya kakabva kazonditi ko ungandibvunza mubvunzo nhando, mubvunzo wakapusa kudaro, wai uchindibvunza mubvunzo wakapusa kudaro. Nhasi manje ndopawava nezvivindi zvekuti unondibvunza kuti ini ndini aniko. Mazuva ose awo, makore ose awo pawainge uchizvipembedza iwe uchiti unogona kurova, uchizviudza kuti ndiwe ali, ko nhasi why is it wava kundibvunza kuti ini ndini ani? Ko makore ose awo vanhu vose pavainge vachikutiza kana vakatanga hondo newe waidi wakandibvunza kuti ini ndini aniko, ndiri kukubatsira. Eheka ndiri chipoko, ndini ndainge ndichikubatsira, hauzvizivi here? Ko wai uchindibvunza mubvunzo nhando iwe kuti ini ndini ani? Nekuti ndini ndainge ndichikuchengetedza makore ose awa, ende ndauya pano, ende kwandabva kwacho kurefu, nditori nenyota, ndine nyota, ende nyota yangu inokwanisa kungopedzwa neropa. Ende zveshuwa mukoma nashi pachakati chainge chichida ropa chainge chiri serious. Ndikabva ndatoona kutoti apa mahwani ainge atotanga. Ndokubva ndazochibvunza kuti zvino kana uchiti uri kuda ropa, urikuda kuti ndinge ndichizokupa ropa rani? Chikabva chati ndiri kuda karopa remukadzi wako iye yuyu, nekuti ndiye akanganisa kamhiko dzedu, saka ndiye anofanira kuti ange achitanga kufa. She was supposed to pay. So ndokuzochekeresa kwandakazoita mukadzi wangu. Chikabva chazodzoka zvekare chikati chainge chichida kuti ndinge ndichizochekeresa mwana wangu. Pachakadzoka chichiti chainge chichida kuti ndinge ndichichekeresa mwana wangu, ndakabva ndati kwete Sawira, hazvigoneki kuti inini ndinge ndichikupa mwana wangu, please hazviite. Saka chakabva chazoti saka uri kufanira kuti unge uchiti pamwana woga woga uyo wandainge ndichida kuti ndinge ndichimwa ropa rake uri kufanira kuti unge uchindipa vanhu 5. Mukoma nashi ndakamboti ndichambofunga, but at the end of the day ndakabva ndazoona kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichichekeresa vehukama. Saka pavana vangu avo vandainge ndakazvara nevana, saka pavana vangu avo vandainge ndakaita nemudzimai wangu, vose vana vangu vainge vari 6. Saka 6 times 5 mukoma, hama dzose dzakapera kufa. Asi hama dzose dzakati dzapera kufa, chikwambo ichi chakabva chazodzoka kwandiri chikabva chati icho chainge chiine nyota. Ndokubva chazonditorera vana vangu vari 6 vose mukoma, vakapera kufa. Right now I am the only one that is left in the family. And chinondirwadza ndechekuti nditori necoffin iri ririmo mubedroom mangu rakazara nemazita ehama dzangu, mukadzi wangu nevana vangu vose avo vandakachekeresa. So ndainge ndakatengawo dzimba dzangu muno muHarare, but dambudziko riripo nderekuti chikwambo ichi chinopota chichienda chichinovhiringidza maroja angu, zvokuti chikwambo ichi icho manje zvachinoita ndezvekuti chinotongondishungurudza uye zvekare chinoshungurudza maroja angu. Mukoma nashi dzimwe nguva zvandinoita ndezvekuti ndinozotoita zvekutohaya ari mahure, then mahure aya ndinobva ndazoenda ndobva ndazonorara nawo kana chida kuti at least maroja ange achimbowana zororo. Saka kana ndikamboenda ndikanorara nemahure kumaproperties angu, then icho manje chinobva chazoregedza kuramba chichingorara nemaroja angu, because icho zvachinoita ndezvekuti kana ukauya uye nemudzimai wako ukatanga kugara pamba pangu, then icho manje chinobva chatanga kudhila nemukadzi wako every night, chinenge chichingomurara chete.
kusvika wega wazotiza nemukadzi wako. Ende uye zvekare pamba pangu kana uri bachura ukagarapo hachitomborina kana basa nazvo kuti uri murume, chinenge chichingokupinda nekusimutu chete zvekuti wega unosvika pakuzoona kuti awa ndo anonzi mahwani, but ndaneta mukoma. Chinhu chinorwadza sekuti unotambudzika yet mabusinesses iwewe uinawo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we.